chese chatinoda chakaiswa muna Kristu Jesu. Kuramba Jesu wafanana nehove yabuda mumvura, nokuti yani this mentality is why hove hairaramiswe nemvura, hove inoraramiswa naMwari iri mumvura, but ikabuda mumvura ichiti kurarama ndiMwari inooma. Inotooma Mwari ariko. Why? Nokuti kubuda kwaita mvura yabuda mushoko raMwari, nokuti shoko rinoti God commanded the waters to bring forth fish. So kurarama kwayo mumvura, it's a command, not choice. Zvoreva kuti munhu akasararama mushoko raMwari outside the word of God, hauna chimwe chinokufambira. Ipapa handisi kuti church ndati Mwari, nokuti zvinhu tu zvine difference. Church na Mwari zvakasiyana. Sauti the parable of the good Samaritan, akanzi good wacho musiwo hana kuenda kuchurch. Ipapa ndisikuti kuenda kwakaipa, ndati parable ya good Samaritan, akanzi ari good musiwo anga arova, wakanzi havasi good vavaenda. Ayo wakamboinzwa here. Zvanzi akatadza kuita good mufundisi. Zvoroti title does not matter, but obedience matters most. Ukafunga title nekuitira favor, nekuchikoro kwandaidzidza head boy akafoira iye ine title. Akambokunyara ndi head boy ngomisira iye unoita yuri head boy. Title does not matter, obedience matters most. Ukasaverenga mabhuku uri head boy unoita dofo head boy. So kune vakaenda kuchechi vakasiya munhu apondwa, murevha akaenda, muprista akaenda, but mumwe akasvika ndokubva abatsira munhu, ndokubva anzi iye ndiye the good Samaritan. Kureva kuti kuita good kwako muna Mwari haisi church attendance, but kuatenda zvinodiwa naMwari zvinomudzidza kuchechi. Nokuti ivo vakasika kuenda kuchechi vari kunoparidza rudo rwavatadza kuita murodi. Ende kukupuruvira kuti murume uyo apondwa atovapa advantage maprista, nokuti kana murume uyo akapondwa murodhi yakapfuura nemuprista, urati dai murume uyo asina kuronga rwendo musiwo waipondwa mufundisi, nokuti rodhi yakaponderwa munhu ndo yakapfuura futi mufundisi. Chakangowapa difference time. Ukaone mota dzakakudubuka mumasvingo rodhi uchienda kumasvingo, chamangosiyaniswa time ndo rodhi yacho inouraya vanhu. Unosvika imwe kudubuka yekwepfuura, kuna kuti nguva chete ndo yamasiyaniswa, but pano kudubura muchapatsika. So we need Jesus. Tinoda Kristu Jesu. Chinodiwa hama kuwa na Kristu Jesu muupenyu wako. Rwendo rwafambwa natinasho, rufu rwatinasho haisino nyaya hombe, but rufu rwa Kristu Jesu ndo nyaya hombe. Kuna kuti pamusoro perufu pane rumwe rufu runoda kushumirwa, nokuti ndo rufu runokonzera kuti chatifira chigone kurarama. Kurarama kwedu mu-second life ndi Kristu, kwete choice. Nokuti ndoda kufa ndichimuka, but kuda it's not enough kusvika ndada Jesu anomutsa wacho. Tine zvimwe zvatoda, but kuda it's not enough. Ndaidza vanhu ndikati pane mwe nguva yekuti munhu anogona kurohwa akagumbuka, nokuti kugumbuka hakusi kurova, kugumbuka. Unorohwa une hasha, nokuti hasha hakusi kusimba ihasha. Unoona munhu akaruma muromo achirohwa, ndiye akatsamwa, but ari kutsikwa waye haana power. Auwine fight nokuti watsamwa, unowina kuti zvawatsamwa simba riripo here. Aizvi yandiri kutaura yakafanana nemutauro unonzi chirungu. Chirungu ukaona chaakubuda chakambopinda, saka chiona ukadzako unoda kuchiburitsa hachibuda hachimo, unongogumira kuti fucking come on, hachimo chinobuda kana chakapinda. Rangu Bible over that greater is the one inside than the one in the world. Kune chinofanirwa kupinda mauri kuti uwane upenyu usingaperere. Kandi kudzama hakuna reason yaungarambire Mwari iwe wakasikwa naMwari. Ukavungidza kuti wakauya panyika nekuda kwabereki wako, thank God for parents, but let me surprise you. Mwari vanoti Jeremiah ndakakuziva usati wamudumbura mai vako. Kunoti havasi mai Jeremiah vakatipa Jeremiah. Jeremiah aitozikana naMwari asati amudumbura mai vake. Let me tell you, favor yekuti uve panyika ndiMwari. Imagine dai Mwari vakavhura makore mudenga vakakubata nemakumbo vakashedzera panyika, kuti auye here mukomana nemamakirwa wakaitwa vanhu vaingoti tiri right ngagareko. Wakati uya panyika baiginya haudiwe. Mwari ndiye akangoti ngokwana pane vamwe. Vana havana choice, nokuti nzwa isu vabereki hatina kupiwa vana vatinoda, takapiwa vana vekuzoda. Saka kune umwe mwana kuti kana kuita musikonzo unenge uchamurova sozongoti asi ndeu wangu. Inyaya yekuti hauna kupiwa waunoda, nokuti zvaanoita hauzvide, but inozoita kuti umude ndiwo wawakapiwa.
ichoice ya Mwari kuti uberekwe nemuthu akakubereka. Nokuti inzwa, dai vabereki vaita choice yevana, dai vamwe tisina kuberekwa, takakura tiri nhubu. Taichimidza vaberekisi. Dai vabereki vakanzi type imwe idai, vakona kuti kana ngambogara ikoko. Havana kuvhota, nevana vacho havatenderwa kuvhota kutsvaga mubereki. Imagine dai vana vaindisarudzai vabereki, dai vamwe tisina vana. Nokuti vana vaita meeting kuita mwana weidzi. Dzinongotenderera, dzino zvazvazoita. Vairamba vana. Kuti vane vana so inyasha tsana. Hakuna chaunorambira kunamata Mwari. Mwari uyo akunamatwa nevanhu vanazvo, iwe usina uchitsika-tsika. Ndakaona murume anostrive masiwa anondiinspire straight. Strive masiwa is a believer, is a Christian. Ane ekoneta anonamata, mumwe ane line asati akunamata. Muridzi weekoneta anonamata une line chete muhomwe. Yandizeta hapana, uchiri kutsika-tsika. So sometimes you need to be inspired.